Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti manga muri kubatana nesu pazvidzidzo zvatinogara tichikupai zveRhapsody. Hareruya! E, tinoda kuti makorokoto zvekare takatopinda mugore ra2025 fudzi chris vakatizivisa kuti gore ra2025 igore rokupedzisa haleluya igore ratiri kupedzisa mabasa edu igore zvekare fudzi chris vakatitaurira izvozvo vakati igore ratiri kupedzisa paridza ruponeso munyika dzose hareruya iwayo angangoita se sekungotaura kuda vamwe vangatopokana nazvo kuti a ah, makambozviona kupi e, asi ndochokwadi chacho zvinhu kana zvakuitika zvinongoitika sokutamba saizvozvi nguva yatava nayo yokumirira kuti Jesu vachiuya yashoma. Uye mfudzi Kristu vakatotaura vakati mugore rino ra2025 ngatichitanga kuverenga mazuva. Ndo shoko ratinofanira ku ratiri kumhanya naro ratiri kufamba naro kwanzi chiverengai mazuva nokuti Jesu apedo kudzoka kwai ngatichirarama sevanhu vari kutarisira kudzoka kwaJesu. Asi nhasi ndoda kuti ndingoidza kukubetserai kunzwisisa kuti kana tichitaura pamusoro pekudzoka kwaJesu saizvozvi hatisi kutaura zvimwe zvinhu zvi zvinganzi zvabuda mugwara bhaibheri rinotaura pamusoro pazvo kuna vamwe vanoti ha hamungazivi musi wavanouya hongu e, jesu vakatitaurira vakati musi wacho hapana anouziva asi havana kuti hamungazivi gore racho kana kuti nguva yacho kungonzwa kuti vaswedera hareruya e, chimwe chinotizivisa kudaro ndechokuti zvinhu mwari vanoshanda nenguva uye mwari vanotaura marongerwe akaitwa nguva dzavo da kungokurangaridzai zvinhu zvishoma shoma ndisati ndasvika panyaya yangu yandoda kunyatsotaura chaiyo chaiyo kurangaridzai kuti nhoroondo yajesu yese nguva dzavo dzose dzanga dzirimo mushoko ramwari vanhu vaitodziziva handizi kuti makambozvitarisisa here kuti kuzvarwa kwajesu kwaizikanwa kuti kuri kuitika rini mukaverenga una namatiyo yechipiri ndima yeshanu kusvika yetanhatu munowana kuti pakauya vachenjeri vokumabvazuva vakauya vachibvunza herudhe vachiti uripiko mambo wavajudha wazvarwa taona nyeredzi yake vachenjeri ava vakanga vari ku vakanga vari kushandisa nyeredzi vachidzishandisa kuverenga nguva vaiziva nguva yaizozvarwa mwanakomana wamwari saka pavakaona mafambiro enyeredzi mudenga vakabva vaziva kuti nguva yayakwana. Herudhe paakaenda kuvakuru vavaJudha achinovhunza kuti muri kutarisira mambo wenyu kuti azvarwe here panguva ino, vatungamiriri vavaJudha vakati hongu, vaitozvizivawo. Tinoona vana Simeoni vana Ana vari muimba yaMwari pakauya Jesu, vakati Bhaibheri rinotaura chiti vaviri ava vakanga vakamirira kuona Jesu. Vaitoziva kuti Jesu ndo nguva yavo ino. Vaisa vanga vasisabudi muimba yaMwari vachigara varimo vakamirira izvozvo. Vakamirira kuona Jesu. Vaitoziva nguva yokuzvarwa kwaJesu yaizikanwa. Vanhu vese ava vaitoiziva nguva iyoyo. Haleluya. Kufa kwaJesu zvekare. Jesu pavakanga vava kunofa vakataurira vadzidzi vavo. Vakatofamba rwendo kubva kuGaririya kuuya kuJerusarema kuzofa. Vakaudza vanhu vachiti ndava kunofa. Saka kufa kwavo kwaitozikanwa. Mukaverenga Matiyo wemakumi maviri ndima yegumi nesere kusvika kundima yegumi nepfumbamwe zvaitozikamwa. Ndichakuverengerai Dhanieri yepfumbamwe muone kuti kufa kwaJesu kwaitozikamwa kuti kuchaitika panguva ipi yacho. Kumuka kwavo kwanga kune nguva zvekare. Jesu vakataura ndichafa musure memazuva matatu ndichamuka. Zvanga zvine nguva, zvanga zvisiri zvokufungidzira. Senguva yose vanhu vachiudzwa saizvozvi havabvumi. Jesu vakasiya vaudza vadzidzi vavo vakati musure memazuva matatu ndiri kumuka. Hapana wavo akabvuma izvozvo. Kusvikira Jesu vazomuka vakati ko inga ndakakuudzai wani kuti musure memazuva matatu ndiri kumuka. Ndozvimwe chete izvozvi. E, vakatiudza kuti vachadzoka uye nguva yacho ndichakutaridzai nguva yacho yekudzoka kwavo. Nguva yacho yakapiwa asi musi wavanodzoka kuchange kuna vamwe vanenge vachifunga kuti aiwa nguva isati yakwana vagovhunzazve saizvo kuti ah, inga ndakakuudzai wani kuti ndichadzoka mushure menguva yakadai. Haleluya. Saka zvese izvozvo zvaka zvanga zviri kuzikanwa. Asi nguva yandoda kuti ndiidze kutsanangura pazuva ranhasi todaidza kutsanangura nguva yokudzoka kwavo nokuti e, vazhinji vanonetseka nokutsvaka kuda kuziva kuti Jesu vachadzoka rini, asi zvirimo mumagwaro. Fudzikristu vakatitsanangurira, vakatirongera nguva dzese idzodzidzi dziripo. Nhasi ndichaedza kutsanangura neimwe nzira yandofunga kuti e, ingakubetsera kunzwisisa marongerwo akaitwa nguva iyoyi. Chokutanga, regai ndingoenda nemi kuna Dhanieri yepfumbamwe. Imomo toda kuti ndingokutaridzai kuti nguva idzi dzakatorongwa. Dhanieri yepfumbamwe ndima 24. Kwanzi vanhu vokwako neguta rokwako, ingirozi yaitaura kuna Dhanieri, vanhu vokwako kureva vaIsraeri, vanhu vokwako neguta rokwako kureva Jerusarema, guta rokwako rinoera, makatemerwa 70 amakore akapetwa kanomwe, okuti kukanganisa kupere, nokugumisa chitadzo, nokuripira uipi, nokuunza ururami hunogara nokusingaperi, uye nokutsinhira chiratidzo nomuprofita, nokuzodza nzvimbo inoera. Chandoda kuti unyatsoona apa ndechokuti pari kunzi vanhu vokwako neguta rokwako rakatemerwa 70 amakore akapetwa kanomwe, kureva kuti makore 470. Kwanzi ndo makore amakapiwa. Mwari vanoronga nguva dzavo, vanoita zvinhu zvavo nenguva, vatotaura kuti ndo nguva yamunayo. Ndima 25 ozoti kwanzi saka wochiziva unyatsonzwisisa kuti kubvira panotaurwa shoko rokugadzirisa nokuvakwazve Jerusarema kusvikira panouya muzodzwa muchinda pachaita masvondo manomwe, aya masvondo amakore, kureva kuti pachaita makore 47. Kwai richavakwa kwamasvondo 62 richivakwa patsva nemabwe nenhandare nemigero yacho, asi muchange, muchange muri munguva yenhamo. Ndima 23 kwanzi mushure memasvondo 62 muzodzwa achagurwa pake pachimuperera. Muzodzwa ari kutaurwa apo ndiJesu. Kaverenga mamwe mabhaibheri zvinojeka kuti ndiyani ari kutaurwa. Asi ari kunzi mushure mema memasvondo 62 masvondo ayo ndeemakore kwai musure menguva iyoyo jesu vachaurawa vacha vachagurwa asi vanzi verengai makore aya kubva panopiwa murayiro wekuti jerusarema richivakwazve kwai mukaverenga makore iwaya ndo zvamuchawana izvozvo saka munoona e, watitaurira panapa watirongera kubva panopiwa murayiro wekuti jerusarema rivakwe kusvikira paanoti jesu vachagurwa vachaurawa kureva kuti wanga ari kutaura kuti jesu vanga vachazouya asi mushure memakore iwayaya paanoperera ndo panozourawa jesu kureva kuti nguva yajesu tikatarira manyorero ari kuita iwaya nguva yajesu inobva yapera zuva rajesu rinobva raguma Jesu vanga vauya asi zuva ravo rochizoguma. Haleluya. E, tochitarisa Ezekieri kana kuti tombotarira Isaya. Isaya 53 kwanzi ndoverenga ndima yegumi kwanzi asi eh, isaya 53 iyoyi yose inotaura pamusoro pajesu kwanzi asi kuti chaive chiri chido chatenzi kumurwadzisa ndiye akamupa nhamo nokuzvipira kwaakaita kudaro somupiro wokupfupira zvitadzo achaona zvizukuru zvake Achaita kuti mazuva ake awande, zvinodiwa naTenzi zvichabudirira zviri mumaoko ake. Haleluya! Munoona, e, mukaiverenga yese inotaura Isaya 53 iyoyo inotaura pamusoro paJesu, kuzvarwa kwavo, kukura kwavo nekuzourawa kwavo. Saka anotaura e, pamusoro poku pokuurawa kwaJesu achinzi wakafira namavanga ake takaponeswa takapore, kurohwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake chitaura pamusoro pokufa kwake saka muchitsauko ichi tiri kuona kufa kwajesu kwataurwa nadhanieri kuchinzi muzodziwa achagurwa achaurawa achabviswa panyika Isaya ari kutsanangura kubviswa kwake panyika, asi Isaya asati apedza anotaura achiti Jesu havasi kuzofa kungofa kurova kwai vachasiya zvizukuru zvavo vachasiya dzinza ravo kwai dzinza irori richaita kuti zuva rajesu rirebe kureva kuti zvichaita sokuti jesu ava havana kumbofa kwaive chaita kuti zuva rajesu pachinhambo chokuti richiperera pakufa kwavo zuva rajesu richareba haleluya zuva rajesu richareba saka ngatitarirei pazuva rajesu irori tiri ipapo kuda regai timbotarira pana Matiyo yemakumi maviri nenhatu ndima yemakumi matatu nesere kwanzi saka ndijesu ava vachema vakatarira jerusarema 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 iwe unouraya vaoni unotaka nemabwe vose vanotumwa kwauri Ndakaedza kuunganidza vana vako kakawanda, ndaida kuvaunganidza sezvinoita huku nhiyo dzayo, asi wakaramba. Kwai Jerusarema rinouraya vaoni, nokuti Jerusarema ranga rakuda kutouraya Jesu ipapapa. Zvikanzi saka chigarai henyu neimba yenyu, chigarai neguta renyu, asi richava dongo. Ndinokuudzai chokwadi, hamuchazondivoni zvekare, muchazondiona musi wamuchati ngaarumbidzwe iye anouya muzita raShe. Bhaibheri rinotaridza kuti Jesu vakabva vafuratira kubva ipapo ndokubva voenda kuvanhu vasiri vaJudha. VaJudha ndokuvasiya. Hatindei ku kuna Ezekieri. Ezekieri yemakumi matatu ndima yenhatu. Ndataura ndikati tichitarira muna Dhanieri tinoona Jesu vachinzi vanouya asi vogurisirwa panzira zuva ravo rogurwa mukuurawa kwavo. Asi Isaya unotitaridza kuti hongu vanourawa havo asi zuva ravo haripereri ipapo. Kwai zvizukuru zvake, dzinza ravachasiya richarebesa zuva raJesu. Ezekieri anotaura pamusoro pezuva raJesu iri. Pandima yetatu Kwanzi nokuti zuva rava pedo, izuva remakore, ichava nguva yemarudzi avanhu. Zuva raari kutaura izuva raJesu ra, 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 kana kuti zuva raShe. Rimwe Bhaibheri rinoti nokuti zuva rava pedo, zuva raShe rava pedo, zuva remakore, nguva yemarudzi evanhu. Kwanzi kureva kuti zuva raJesu iri kwai richapiwa kumarudzi evanhu, richanzi izuva remarudzi evanhu. Taona Jesu muna Matiyo yemakumi maviri nenhatu vachisiya Jerusarema vachienda kuvanhu vasiri vaJudha. Vachiti kuvaJudha, Muchazondiona musi wamuchazoti, Akaropafadzwa anouya muzita raJesu. Zvikanzi, Chisara iwe Jerusarema nevana vako, asi uchava dongo. Vabvapo vaenda kuvanhu vasiri vaJudha. Ezekieri otiudza zvimwe chete izvozvi. Akati zuva raJesu izuva izuva zuva raJesu izuva risiri rakapiwa vanhu vasiri vaJudha. Haleluya! Ndo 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 zvavari kutitaurira, ndo zvatiri kuona kuna Ezekieri yemakumi matatu iyoyi. Regai tiinde ku kuna Hosiya tione zvinotaurwa naHosiya. Na Tataura tikati tinoona Jesu achisiya vaJudha vachienda kuvanhu vasiri vasiri vaJudha. Ezekieri oti zuva raJesu izuva remarudzi evanhu, izuva revanhu vasiri vaJudha. Hareruya. Hosiya yetanhatu kubva pandima yokutanga kwanzi huyai tidzokere kuna Tenzi nokuti ndiye akatibvambura kudai kuti atirape, ndiye akadai kutirova achatisunga maronda. Zvikanzi mushure memazuva kana maviri zvawo achatimutsurudza. Mune rechitatu iri achatimutsa kuti tigare zvedu naye. Rimwe Bhaibheri rinoti, Uyai tidzokere kuna Jehovha. Akatibvambura kutiita zvidimbu zvidimbu, asi achatiporesa. Akatikuvadza, asi achasungazve mavanga edu. Mushure memazuva maviri achatimutsiridza. Pazuva rechitatu achatidzorazve kuti tirarame pamberi pake. Chii chatiri kuona apa? Hosiya ari kutaura semuJudha, semuIsraeri, achitaura vaIsraeri vari kutaura vachikokorodzana, uyai tidzokere kuna Jehovha. Jesu vakati kwanzi muchandiona pamuchazouya kwandiri muchiti wakaropafadzwa anouya muzita raJehovha. Saka apa kwanzi vari kuti uyai tidzokere kuna Jehovha. Zvikanzi hongu vakatidambura dambura vakatikuvadza asi vachatirapazve vachasungazve mavanga edu. Zvikanzi mushure memazuva maviri. Vachatimutsiridza. Pazuva rechitatu achatidzorazve kuti tirarame pamberi pake. Haleluya. Namamwe mashoko, Hosiya apa ari kutaura, ari kutaura kuti VaJudha vachambopfuratirwa naMwari kwemazuva maviri. Asi muzuva retatu Mwari vachange vadzoka kuvaJudha. Taona Jesu vachifuratira vaJudha pavakanga vava kunofa. Vachiti ndichadzoka kana mazonti akaropafadzwa ari anouya muzita raJehovha. Tikaona Ezekieri achitiudza kuti tikaona Isaya achitiudza kuti zuva raShe harina kuzongopera musi wavurawa Jesu. Kwahi wakasiya dzinza, wakasiya zvizukuru zvakarebesa, zvakasara zvorebesa zuva raJesu. Asi zuva raJesu iri Ezekieri unoti kwanzi izuva rakapiwa kuvanhu vasiri vaJudha. Kureva kuti mukurebeswa kwaro kwose yanga yangova nguva yavaJudha. Yanga yangova nguva yevanhu vasiri vaJudha. Richizondopera paizodzoka Jesu vachidzoka kuvaJudha sokuvimbisa kwavakanga vaita. Areruya. Zvino Hosiya otitaurira kuti zuva racho irori iri rakarebeswa kwemazuva maviri. Muzuva retatu, Jesu, Mwari vanenge vadzoka vaapakati pavaJudha. Areruya. Toenda kutsamba yetatu, tsamba yechipiri yaPeter. Anonyora zvinonakidza. Toda kuti ndiverenge ndima dzakati wandei kubva pane yokutanga, nokuti chiri kuitika apa ndechokuti Peter ari kutaura kuvanhu vakamirira kudzoka kwaIshe Jesu. Uye Peter munhu wai waishumira kuvaJudha. Saka vanhu vaari kutaura navo vaJudha. Ndivo vaari kutaurira ivava. VaJudha vakamirira kuti Tenzi vadzoke kwavari. Vanozviziva kuti Tenzi ava vakavasiya vakushuvira kuti deno vachidzoka asi vari kunetseka kuti vanodzoka riini Tenzi ava. Toverenga kubva pandima yekutanga. Kwanzi hama dzangu, ndinokunyorerai tsamba iyi yechipiri ndichimutsa pfungwa dzenyu dzakachena nekukurangaridzai kuti murangarire mashoko aya murangarire mashoko aya akataurwa kare nevavoni vatsvene muchirangarira zvekare mirayiro yedu isu nhume dzaIshe naMuponesi muchirangarira kuti mumazuva ekupedzisira saka rikutaura pamusoro pemazuva ekupedzisira mumazuva ekupedzisira kuchauya vanhu vanongomhura vamwe vachingotsvaka zvinhu zvinofadza nyama yavo vachiti Jesu vacho vachauya riini madzibaba edu akauya akapera kufa asi hapana chashanduka zvinhu zvose zvinongova zvazvaiva kubva pakasikwa nyika Zvikanzi, asi vanhu ava vanokanganwa kuti shoko raMwari ndiro rakanga rakabata denga rekare pamwe nenyika yaionekwa neyakanga iri pasi pemvura. Asi nyika iyi yakazofusirwa nemvura ikaparara. Denga riripo nhasi iri nenyika yacho zvakabatwawo neshoko raMwari rimwe chete iroro, asi zvakamirira kuzopiswa nemoto, zvichapiswa pazuva rekutongwa, paya pachaparadzwa vanhu vasingadi Mwari. Zvikanzi, asi hama dzangu, nzwisisai kuti Mwari vanoverenga chiuru chemakore sezuva rimwe chete. Saka zuva ravo chiuru chemakore. Hareruya. Kwai Ishe vanoita zvavanenge vavimbisa, havanonoki. Asi chete kuti vanopa munhu wose mukana wokuponeswa, havana wavanoda kuti aparare. Saka vanotiitira mwoyo murefu, zvino vamwe vanobva vaona uku sekunonoka. Munoona, Peter ari kutaura pamusoro pevanhu vari kuti haa, Jesu wacho iye anouya rini? Haa, kubva kare takanguri taudzwa. Kuda vamwe vaitotaura vachitoti ah, Hosiya wakatiti mushure memazuva maviri vari kuuya. Asi mazuva acho akapera zvinhu hazvina kushanduka. Peter ndosaka akuvatsanangurira zvikanzi aiwazve. Hosiya wakataura pamusoro pemazuva maviri hongu. Asi munofanira kurangarira uye nokunzwisisa kuti Mwari vanoverenga chiuru chemakore sezuva rimwe chete. Saka zuva ravo chiuru chemakore. Nokuti izvi zviri kutaurwa pamusoro pokudzoka kwaJesu. Kureva kuti zvinobatana nezvaitaurwa naHosiya achiti musure memazuva maviri vachadzoka zvekwatiri. Pazuva retatu tichagara pamberi pa, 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 pamberi pavo. Saka wotitaurira nokutitaridza kuti aiwa mazuva raitaurwa chiuru chemakore. Hareruya. Saka kureva kuti zuva raShe Jesu iroro rinonzi rakapiwa kuvanhu vasiri vaJudha rinonzi naHosiya rakareba mazuva maviri. Zvinoreva kuti zuva iroro rakareba zviuru zviviri zvamakore. Kureva kuti Jesu kubva pavakafa vakaenda vakanga vari kuenda kwemakore zviuru zviviri. Zvino hama dzangu tikatarira tichiverenga makore kubva pakafa Jesu, kubva ipapo pavakafuratira Israeri vachiuya kuvanhu vasiri, vasiri vaJudha kusvika nhasi uno zviuru zviviri zvamakore zvakwana kana zvava kuda kukwana. Zvinongozosiyana chete pakuverenga kwatinoita nokuti maverengerwo amakore anga ari kushanduka shanduka mumakore ese apfuura aya zvokuti iko zvino pangasawana munhu anonyatsoziva kuti e, tanyatsosvika here zviuru zviviri zvamakore. Asi nguva yasara yacho yaashoma chose. Taakufanira kurarama sevanhu vatopedza zviuru zviviri zvamakore. Vamwe venyu kuda munonzwisisa kuti kana tichiti gore rino igore ra2025 tiri kutoreva kuti kwapera zviuru zviviri zvine 25 emakore kubva pazvarwa Jesu. Kwete kubva pavafa, asi kubva pavazvarwa. Saka makore zviuru zviviri akwana. Taakufanira kuramba tagara takamirira. Ndosaka mufudzi Chris vakataura vachitungamirirwa naMweya Mutsvene vachiti taakufanira kuverenga mazuva. Takufanira kugara savanhu vakarindira kudzoka kwaJesu. Ndozvaunofanira kuita iwewe. Chirega kuramba uchinyengerwa nevanhu uchinzi nguva ichiripo. Chiongorora upenyu hwako. Chingwarira upenyu hwako. Uchirarama semunhu akutarisira kudzoka kwaJesu. Hareruya. Regai tinyengetere. Oh, hareruya. Baba, ndokutendai nezita raJesu. Ndokunamatai, ndokukudzai, ndopa mbiri kwamuri. Ndinokutendai nokuda kweshoko renyu rakajeka. Hamuna kumbotivanzira zvamunoronga. Zvinhu zvenyu zvose zvinoitwa muchiedza, zvinobuda pachena. Tinokutendai, tinokunamatai nokukukudzai. Topa mbiri kuzita renyu. Ndinonyengeterera mumwe nomumwe ari kubatana neni pamunamato uno ndichinamata kuti chiedza cheshoko renyu chivheneke mwoyo make achitanga zvino kurarama semunhu akarindira kudzoka kwaJesu. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Amen. Hareruya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya. E, asi hatisati tapedza, ndoda kuti tingoimba tichirumbidza Mwari. Vanonga vasina kugamuchira Jesu, ndoda kuti tinamate newe ugamuchire Jesu. Mwari vakuropafadze. Amen. Kuvadiki nevakuru, marudzi ose, nyika dzose, nzvimbo dzose tichasvika, munhu wose tichabata, tichaunza vose kuna Jesu, vaponeswe naJesu vose. Tivadzidzise murudzi rwavo, tichiparidza mudzimba dzose. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Munhu neRhapsody. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Hapana chasara. Tiri kusvitsa Rhapsody kuvanhu, mitauro yose, maguta ose, nzvimbo dzose tichasvika, munhu wose tichabata. Nguva yasvika, zuva ndinhasi, ndiyo nguva yacho, Ishe vodzoka. Takatumwa kumunhu wose, munhu wose kuna Jesu. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Munhu neRhapsody. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Hapana chasara. Takazvipira kuparidza, chaparidza kusvika vadzoka. Nyika dzose ndedza Jesu, munhu wose, marudzi ose. Takazvipira kuparidza, chaparidza kusvika vadzoka. Nyika dzose ndedza Jesu, munhu wose, marudzi ose. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Munhu neRhapsody. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Hapana chasara. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Munhu neRhapsody. Ruponeso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Hapana chasara. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash, mosarudza daily devotional, subscribe Shona Rhapsody muchiShona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pawww ce shona church org nepavcc rhapsody of realities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.